Ruth Kamba, ndinoshanda mutenkan construction company, ndiri member we workers committee, ndiri secretary. Ndiri member, I've been a member of trade union for 3 years. Saka ndisekudzwa kwangu sezuva revakadzi reWomen's Day, ndinoona iriri zuva rekurangarirwa kwekodzero dzedu vakadzi sepafeedback iri panapa. Zvizhinji zvatisiri kuitiwa, pp yedu iri kunonoka kuuya, even matoilets medu hamuna mamirasi. Saka imwe nzira yekuti zvoni tirwire kodzero dzedu kuburikidza netrade union yedu iripo pakutitungamira nekutigaidha. Inini ndinoitwa Auxilia Sanyangani, ndinoshanda Tencraft Construction Company. Tane rino ragore rechitiri ndichishanda assistant build. Ndiri committee member, ndiri mukambani ino trade union.